Tinokuchingamidzai pano pachirongwa paPaivapo Kare Audio Books, patiri kutanga kuverenga bhuku redu idzva rinonzi Ndikandei Mugehena, rakanyorwa navaMA Hamutyinei. Chitsauko 1. Chakavecho gariswa varungu zvavakazosungirira tirakita pahochikochi, vakanga vaona nhembe dzechembere dzedu dzavaipfeka makare kare. Ko, datya zvarinongosvetuka nepasina makomba, rakaonei? Kusvetuka nemutara nomutara. Ko, munhu zvaanozvarwa ari chirema, anenge aonei munhumbu yaamai vake imomo? Isu vanhu toti ndicho chipo chakewo chaakapiwa naMwari wake. Yeya nhai! Mumwe mujaya akanga akapfeka zvakanaka zvinoshura mare. Akanga akamirira bhazi mumangwanani iwayo. Jem Zik. Mukomana akanga achangopedza chikoro aingunofamba famba achitarisa karingazuva kake. Bhazi rakanga ramunonokera. Aiziva kuti nyaya yokutora birth certificate remhando itsva yainetsa chose paGande office. Ipapo bus stop yepaBote ndipo paakanga akazvarirwa iye mujaya uyu. Ndipo paakasiyiwa naamai vake kuti ave nyama yamagora. Akazotonhongwa namai Gavi, mukadzi aiva nemwoyo wakachena kunge chando. Ko, mai vake vakanga vaenda kupi? Kupi kwaaniko? Vanonzi vakanga yava shasha mudhorobha reBalu. Mukadzi akanga apindwa neuhandikatari serwarwanga chena runopinda mumhino yemombe ruchiti ruri kupinda mumwena. Bhazi rakadhuruma richibva nekumabudazuva richinhonga vanhu vomusha waChenga. Rainge risingasarudzi, raingoita dhobha dhobha mulomo wankuku. Akarinzwa richingodzvova richiyambuka rukova rwaiva pakati pomusha waChenga naMakute Mission. Jamziki aida kundopiwa chitupa chokuzvarwa uye chokutsika kuti agotsvaga basa. Akanga arerwa nababa vozvomweya Father Thabo vapaMukute Mission vachibatsirwa naamai Gavi. Uya mukadzi akamunhonga pabus stop paBote. Richisvika pachiteshi ichi, bhazi rakamira chimbi chimbi, mabhureki aro achiridza mupururu. Kondakita akangozarura bhazi zvishoma ndokuburitsa musoro chete ndokuti, Chef, bhazi razara. Kuita sei majaira kusiya vanhu pano imi? James akanga atobata gonhi rebhazi achivavarira kukwira chete. Kondakita akamusaidzira kwakadaro uko. James akasvikoti tsurundundu, muromo wake uchindotunga ivhu, achibva ashanyirika sedhongi riri kugeza muviri waro mudota. Achimukapo, muromo wose wakanga wachena kuti mbu. Vanhu vaiva mubhazi vakati varova chikwee. Bhegi rake rakanga rava uko, mbatya dzake dzachiti shena mbembe. Akanzwa musoro wake kutenderera. Akapfira ivhu rakanga rava mukanwa zvikati zvonangana James nakondakita. Uri mwana wenguruve iwe, James aitaura achipukuta muromo wake. Iwe uri mwana wehure, mbwa yomunhu. Dai uri mbwa yebhunu zvaiva nani, inotombopiwa pokurara pakanaka. Mai vana magaro sebere. Kondakita aitaura akamira pamusuwo webhazi. Shut up, you ignorant idiot. You reckon you can fight me? Ndiziki uyo. Ah, kana zviri zverekeni zvawava kutaura izvo ndezvako. Kondakita akataura mazwi aya achiridza bhera bhazi ndokubva rati nyadzu kusimuka kubva pachiteshi. Vakomana vokupasa zvifomu 4 zvavo izvi kwanzi tinogona chirungu. Chine basa rei ichocho? Vanhu vanonyora kuti the bus was walking slowly, it make accident. The driver was tied by the police and put in jail. Bhazi rose rakabva rati bvuu kuseka. Kondakita akanga oita sezvinonzi ava kutuka chero munhu akaita form 4. Izvi zvakasvota mumwe musikana uyo akanga anyora bvunzo yeform 4 akabuda nembiri. Dzimwe dzaakanga anyora hanzi hadzina kutarirwa navaongorori vebvunzo nekuti imwe mari yaakanga apa headmaster kuti vamunyorese yakanga yanyangariswa. Ko ndianizve? Ani wani? Pamazuva aya yakanga yangova njake njake munyika yaZawe mushure mekuwana kuzvitonga kuzere kubva kuutongwa hwemaBritish. Vanhu vakanga vava kuita makwikwi okuba mari dzehurumende pamwe nokubirana zvimwe chikanari. Heyi, ngatimbosendeka nyaya iyi tione zvakatora nzvimbo pamazuva okuzvarwa kwaJames Ziki. Hehe, kwanzi mumwe munhu akawanikwa akachererwa muviri wose muvhu asi musoro uri pachena. Hehe, mumwe murume akaba mari yehurumende inokwana kuita zviuru 60 amadhora. Hehe, kwanzi mumwe murume akanga akatakura saga renyimo akadonhedza nyimo imwe chete pamatero ndokubva yakunguruka ichienda mberi kwake, iye ndokubva ati a gariswa nyimo dzinogona kuzvifambira dzoga hadzo. Akabva adzidurura dzose ndokubva dzakunguruka dzichienda mberi kwake, shasha ndokubva yati zvakanaka, tondosangana kumusha. Ini ndonokwira bhazi. Hehe, kwanzi zvidhoma zvawandisa, ngazvipihwewo mapiritsi efamily planning. Pamazuva azvarwa James Zik kwainge kuine hondo yaibhebha. Vanakomana navanasikana venyika iyi vakambonga vaenda kundodzidzira zvokurwa hondo yorusununguko vakanga vava kurova hondo kurwisa vadzvinyiriri. Vaipinda munyika yeZawe vakatakura maranza, mabhazuka nezvimbambaira. Vaiuya vogara panzvimbo dzavaiti mabhesi. Kazhinji vaiwanzoita misangano navanhu pakati pousiku. Ukuwo masoja ehurumende vaivavhima siku nesikati. Mudunhu iri maiva nechikwata chamakomuredhi varwiri vorusununguko chaitungamirirwa naJasper Ndanga. Vakuru vakati rudo haruna shura, rudo ibofu. Rudo haruna zvekuti tiri muhondo, tiri pamufaro kana kuti ichi chirema. Iri irovha, uyu murombo. Eheka. Jasper Ndanga, komanda akanga ava kuzivikanwa zvikuru, akadanana nomumwe musikana zvokuti pamwe vaitombokanganwa kuti vari muhondo. Musikana uyu akatiwo ndazviwanirapo kunhonga dhora parufu. Iwe Jasper ka, ini ndava napamuviri, unozviziva. Uyo ndiMarukwanisa Ziki, musikana akanga ava kuziva mabhindauko ekurwa hondo. Ndiye aivimbwa naye namakomuredhi nemhosva yekuchengeta tsindidzo maererano nezvehondo. Vakanga vava kumuziva nezita rekuti Comrade Maru. Iyi yakanga iri mhandara yakashinga semvumba. Dziya mhandara dzinoti vana chapingamusha, kumhanya, kusvetuka kutakura zvinorema, kuzoti kana zviri zvibhakera ndimo maiva mubikiro razvo. Aiti kana akarova munhu anoita sezvinonzi arohwa nechihumba chekongiri. Maru zvokutamba. Paakanzwa izvi Jasper haana kupikisa asi akangoti iwe nyarara chete. Nyaya dzose dzichagadzirwa kana hondo yapera. Ko munhumbu umu maiva nani? Dai mwana uyu akanzwa nhaurirano yavanhu vaviri ava, haasati aizokura achiti handina baba naamai. Jasper naMarukwanisa vakatenderana kana hondo yapera. Ko kupera kwehondo kunoreva here kuti vanhu ava vose vanenge vari vapenyu? Panenge pasina zvinenge zvaitika here zvinokatyamadza? Heya. Sokufamba kwenguva kwakauya shoko mumusha weChenga rokuti masoja aizouya kukomba musha waChenga wose. Vamwe vaiti masoja akanga anzwa kuti vanhu vomusha uyu vaichengeta magandanga, varwiri vorusununguko. Kwaiva norunyorokupe rwekuti mumwe musikana anonzi Marukwanisa aidanana nomukuru wamagandanga. Masoja aida kumuona. Ah, kumuona? Mateu here? Kumuonerei? Pamazuva aya mashoko aifamba semhepo. Vanhu vomusha vakazvinzwa asi havana kuziva zuva chairo ravaizoshanyirwa namasoja. Mumba maamai vaMarukwanisa, VaZhanje, chirikadzi yakanga iine mwana mumwe. Maru yakanga yakagara pedyo nechoto. Muchoto maingova nezvikuni zviviri zvaipfungaira. Hakuna akanga achada kundotsvaga huni musango nemhosva yamasoja aingofararira muzvikomo nomunhika yamakomo kuri kutsvaga makomuredhi. VaZhanje vakanga vakapfunya rimwe gumbo asi rimwe rakanga rakamiswa rakatsika pasi vagere pamwoto. Kazhinji chembere iyi yaiti kana yodziya mwoto zvidzva zvayo zvainge zviri pachena. Pazuva iri dhirezi ravo rakanga rakasiya zvidzva pamhene. Rakangofudigira Harare chete. VaZhanje vakanga vakabata musoro vachinge vanoshuridzira zvimwe zvinhu zvakaipa zvaizokaro vawira pamazuva aitevera. Pane svondo rakanga rapfuura vakanga vamboona mashura. Vakaona imbwa yavo ichiuya pamusuwo wemba yavo iine ruoko rwemunhu rwaitakanyira honye asi rwuine wachi yamanhamba digital yaitofamba. Vakatanda imbwa iyi vachifunga kuti ingatiza neruoko rwuya asi yakabva yarutsveta pakarepo pedyo neguyo redovi raiva panze. Hawo mashura ayo. Vazhanje vakambofunga kuti vaende nenyaya iyi kuna sabhuku Chenga vakaona zvichavaomera kwazvo. Vakangotakunyira ruoko urwo mugwande ramarara ndokutsvairira honye dzose dzakanga dzachiti pasi warara. Vakaenda narwo ndokundorufutsira kunze kwechivanze. Ruoko urwu rakanga rava gutukutu kunhuwa. Vachiri mupfungwa idzi, Maru akanzwa kumwe kurwadza munhumbu make kwaakanga asina kumbonzwa. Kwakangoita sebanga rakanga rachera ura hwake. Dai paiva navananyamukuta, wainzwa voti mwana ari mudumbu ava kuzvishandura kuti achigadzirira kubuda. Marukwanisa mwanangu! NdiVaZhanje avo vaitaura vachigadziridza zvikuni zviviri zviya kuti zviwedzere mwoto. Unoona kuti uri nherera, baba vako vakafira mumugodhi wakadhirika, wanga uchiri mudiki kwazvo. Iye zvino kune hondo, asi ndinoona kuti wava napamuviri pawakati baba vacho hauvazivi kwavanobva uye zvinonzi mazuva ano makomurodhi aiva muno hakuna anoziva kwavakaenda. Kwava navatsva vanonzi havana tsitsi nemunhu kana vangomufungira kutengesa. Zvino woita sei napamuviri apa? Mhaika, mauya zvakanaka. Mwana ari munhumbu umu haana baba, asi ndinoti unavo nokuti pachokwadi munhu akandipa pamuviri ndiJasper Ndanga. Iye zvino handizivi kwaari, haana kundioneka. Ichokwadi, ko ndikamuzvara mwana uyu anoriritirwa nani? Iye zvino tinoverenga mapepa anoti munhu haachafanira kungozvara sembeva. Vanoti itai iya inonzi family planning. Zvino ini handione kuti mberi kwazvo uko kwakandinakira. Zvakare tiri muhondo. Ndanga ndisingadi mwana ini. Ndingangomupiwawo zvangu asi mwoyo wangu haunyanyi kufara nazvo. Dai baba vacho vari pano ndingati zviri nani. Mukunzwa izvi VaZhanje vakapfunya gumbo ravo riya rakatanga rakamiswa. Vakatora nhekwe yavo yefodya ndokundonyera mumhino dzavo zvimisodzi ndokutanga kuti nyari nyari. Fodya yakanga yava kutseketera ichikwidza nemhuno zvekuti vakahetsura ndokufura dziwa ndokurinamatidza pamafuwa. Vakapedzisira votsvairira minwe yavo kumusana kwepfuhwa zvokuti vakazorega vava kutsva nepfuhwa iri. Dai zvichinzi mapfuhwa anotaura waizonzwa pfuhwa iri rava kuti, Heya, ini ndini wamakaona achida kutsererwa madziwa efodya. Maru mwanangu, ndinonzwisisa nyaya yako iyi. Dai zvako wanga wapona. Ini ndaiti ndipe mwana iyeye ndirere. Imi zvamuri vanhu vokudzingana nemhepo, ndinogona kumurera ini. Usatora zvako mwoyo wakaipa apa. Zvamangwana zvinozivikanwa nebenzi. Usaita mwoyo musviba mwanangu. Zvipo zvavana izvi tinozvipiwa nemidzimu. Hauzivi kuti mwana ari munhumbu mako akamirirwa nei paupenyu hwake. Rega abude ararame. Hauzivi zvaakamirira kupiwa naMwari. Hauzivi zvaachaita paupenyu hwake. Vakuru vakati, Nzou hai gogogoi. Hapana akadavira. Pamazuva aya zvaigozha kuti munhu angodavira mazwi avaenzi vousiku. Mai nomwana vakangotarisana. Hana yaMaru yakatanga kurova asi vakanga vanzwa kuti inzwi iri rainge riri remunhukadzi. Ndati gogogoi dii ndini Shandu zarura zvako Maru shamwari. Maru akakurumidza kundozarura musuwo. Shandu akapinda asi zvaitaridza pachena kuti mwanasikana akanga abva achimhanya. Aifemera pamusoro sendere. Mazamu ake aionekwa achikwidza nokudziswa nokuteketera nokuda kwamafemo. Shandu akasvikogara asina shoko raakataura. Kwakanaka here Shandu shamwari? Ko, wauya usiku zvaita sei? Maru shamwari, zvinhu zvaipa. Takadya chamukudo, panodiwa pfungwa dziya dzokukasira. Ihondo ka iyi. Vari kuuya mangwana mambakwedza. Kanganise hweva inosara yobuda ivo vatova pano. Vanaaniko nhai Shandu? Marukwanisa akati nzeve kwangwa kuti achinzwa madudumira iwayo. Mazuva aya vanhu vakanga vogara vakabata ura mumaoko. Masoja shamwari, rega ndikuudze. Unofanira kushandisa pfungwa ihwo usiku huno. Havasiri vanhu vokutamba vaya. Vazhanje vakanga vongoti una una. Tanga tiri kuchechiwo manheru ano, saka ndanzwa kuti kwanzi masoja anotsvaga marukwanisa kuti avaudze nezvemagandanga. Zvikuru mukuru wavo Jasper. Kwanzi Maru chete ndiye anofanira kuziva kwaari. Zvino woita sei shamwari? Vakuru vakati chati homu ucharevera. Ndiyo mhosva ndashinga kuuya kuno usiku kudai. Ndaona kuti kuzouya mangwana hazviiti. Chiziva kuti rufu runoudzwa n'ombe shamwari, rukaudzwa munhu anotiza. Akapedza kutaura izvi, Shandu akanyarara akabata rushaya. Akatarisa muzvimoto zvaipfungaira. Ndazvinzwa shamwari, wazvipira kuti ndirarame. Handicharasi nguva, ndava kutorongedza kuenda izvozvi. Woenda kupi shamwari? Shandu akatanga kunzwa zvimisodzi kushinywa mumaziso. Ndongofamba nenyika, pachinondiwanira chinondiwana ndiri munzira kuenda kusingazivikanwi. Asika, usapindwa nomweya wokuzviuraya Maru. Hondo ichapera iyi. Vane midzimu yavo vanosara vogarika panyika. Vanosara voita rugare rwekudhinda, vachidya vachikora nemisoro senguruve. Isu tinotambura kudai kana tiri vapenyu tichazoona kuti hatina chatakafira. Vanenge vava kupana pachavo. Vanenge vava kuita chizivano zvichiti kana munhu asina hama ine chinzvimbo anenge achionekerwa kure. Ndava kuenda shamwari. Kana tichizoonana tichafara nokupembera. Kana zvichinzi ndiko kuparadzana zvachose uku, ini ndinoti kwaita zvakanaka muzita rehondo iyi yorusununguko. Shandu haana kuzomira. Akanyamuka ndokubva azarura gonhi ndiye murima nyangara. Aifamba pachikomuredhi achiti akabaya akadai, hoyu ouya achidimbura nzira. Pamwe aimhanya, pamwe achinyahwahira akateya nzeve kwose kwose. Maru akasimuka pakarepo ndokutanga kurongedza. Mai vake havana kudavira panyaya dzose dzakauya naShandu. Vakaona mwanasikana wavo achirongedza. Akanga vakuda kuenda. Kuenda kupi usiku ihwoyo? Kupi kwani? Kuenda chete. Ihondo. Akatora bhokisi rake ndokurongedzera zvipfeko zvake netauro huru yaakanga atenga. Kunze kwakanga kuchipfira-pfira asi zvairatidza kuti kungangonaya mvura zhinji pamambakwedza kana kuti pazuva ramangwana mumadeukazuva. Maru akatoro zvimadhora zvaakanga akachengeta ndokutarisa amai vake ndokuti, Mhai, ndava kuenda. Handingamiriri rufu somukonde wesadza. Tichaonana mhai, tichaonana. Ndizvozvo mhai, tichaonana. Misodzi yaMaru yakatanga kuyerera zvaakanga akatarisa amai vake akamirira kubuda mumba umu. VaZhanje vakaramba vakatsinin'ira pasi vasingade kutarisana nomwana wavo. Paakangobuda panze, VaZhanje vakatanga kudaidzira semunhu ava kupenga. Maru, Maru, washinga here mwanangu? Yii, murombo harove chinenguwo chokwadi. Maru here? Vakatora nhekwe yavo ndokutanga kutsvuta ndokupfugama pedyo nechoto. Nhai imi harahwa nechembere dzokwaziki, imi muri muhapwa dzamakomo nemi makasara ikoko. Kuya kumhendekedzo dzegungwa kwamakakura muchidya hove huru, hokota namadeverangwena, imi mune rudzi runoyera. Zvandibvira nepiko nhai vakuru vangu zvamakanga mandiroora, zvino makandisiireizve? Ko, nhasi ndotizwazve nomwanasikana, ndinzweiwe imi vari kumhepo nemi vari muvhu. Onai isu navana vedu toparara. Zvongozivikanwa nemi vari kunyika dzimu. Nyika dzimu, iyo nyika isina kana mheremhere. VaZhanje vakasimuka kuti vaone kuti chokwadi mwanasikana wavo akanga aenda here. Vakabuda vakapotera nemba asi havana wavakaona. Marukwanisa akanga aenda kusingazivikanwi. Vachindodziti chata vakaerekana vava kuridza mhere munhu ari kutsi kwehope. Vakanga varota vachigochwa senyama asi ivo vari vapenyu. Vakapepuka ndokuedza kukuhwidza mwoto asi vakawana zvikuni zviya zvapera. Kwangosara zvimazimbe zvishomana. Mumwoyo mavo vakangoti, Hapana munhu anoramba kununa iye akasasikwa. Havana kuzorara dzamara vanzwa vanhu kufamba-famba pachivanze nguva dzamambakwedza. Ndatenda nekuteerera kwenyu.